Iyi ndo saini inoratidza kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police vanopindira zvakanyanya mune zvematongerwo enyika munyika yedu yeZimbabwe. Ndikuona panapa kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police vapa mvumo macitizens emunyika yeZimbabwe vanosapota chikwata cheArsenal mvumo yekuti vapinde zvavo mumigwagwa muguta reHarare vachicelebrata kutora kwakaita chikwata cheArsenal chekuEngland mukombe wePremier Soccer League. Chandinetsawo secitizen yeZimbabwe kana kuti chandikatyamadza panapa ndikuona panapa kuti nzira dzimwe chete idzodzo dzakashandiswa nevatsigiri vechikwata cheArsenal vachinokumbira kumapurisa eZimbabwe Republic Police mvumo yekuti vapinde mumugwagwa vachinoselebrata kutora kwakaita chikwata chavo mukombe. Ndo nzira dzimwe chete zvekare dzinoshandiswa nevemapato anopikisa munyika yedu yeZimbabwe vachinokumbira kumapurisa eZimbabwe Republic Police kuti tipeiwo mvumo yekupinda mumugwagwa tichinodemonstrata against hurumende yavamunangagwa, tichinodemonstrata nezvematambudziko etiri kusanganika nawo. Asi nekuda kwekuti mapurisa eZimbabwe Republic Police mapurisa eZANU-PF ende vakuru vacho vemapurisa eZimbabwe Republic Police zvigaro zvavo zvavatori nazvo izvozvo vakapiwa neZANU-PF, vanotanga vakonfema kuZANU-PF kana kuti kumashefu avo eZANU-PF yayo kuti tovabvumidza here kana kuti tovarambidza. Voudzwa kuti varambidzei because vanhu ivava vanokonzeresa kuti macitizens enyika yeZimbabwe asumudze musoro, vobva varambidza. Ndo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kuti zvinhu zvinoendesa nyika kumberi kana kuti ukangoda kuita chinhu chekuratidza ZANU-PF kuti apa muri kukanganisa chinorambidzwa, asi chinhu chisinei nenyika yedu kana kuti zvinhu zveentertainment chete ndo zviri kubvumidzwa, nezvinhu zvinenge zvichiitwa neZANU-PF zvekare ndo zviri kubvumidzwa kuita munyika yedu, munyika yeZimbabwe.